Thank you for such a time to hear your words. Speak unto our lives. Instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Amen. 2 Kings chapter 4 from verse 1. Now they cried, a certain woman of the wife of the sons of the prophets unto Elisha, saying, My husband is dead. Thou knowest that your servant feared the Lord. But the creditor is come to take 2 sons to become slaves. Elisha said unto her, What shall I do for thee? Tell me what thou have in the house. And she said, Thy headman had nothing except a jar of oil. And he said, Go and borrow vessels from your neighbors, empty vessels, do not borrow a few. And when thou come into thy house, shut the door upon thee and thy sons. You shall pour oil in the vessels and put aside that which is full. So she went from him, shut the door with her sons, brought the vessels to her, and she poured out. And it came to pass when the vessels were full, she said to her son, Bring me another vessel. And he said unto her, There is no vessel. And the oil stopped. And I expose the weakness, kind of the challenge yakasiwa nemurume yaigona kutonge yakapera nekuda kwekuti aiseva under a prophet aiva negrace of the anointing yakuti dambudziko irero ripere. Mwari ndimweya, but results ekunamata Mwari mweya anotomanifesta munyika yenyama. Reva kuti zvinoita kuti Mwari vagadzirise nyaya dzako dziri muphysical realm, ivo Mwari vari mweya, but vanodzigadzirisa sei? Vane ma-instructions, vane zvavanokudza, une zvaunofanira kunge uchiita kuti zvinhu zviite zvakanaka. So mukadzi uyu asirwa dambudziko zvikwereti ndokumhanya kuna Elisha nechitemo. Elisha haana kumudzinga, but anotaridza kuti pane solution yakatowanikwa musame environment murume yaakaenda akaseva akasiya kumba kune chikwereti. Kuchana nedzimwe nguva tine mamwe maissues atakaignore nekudzidziswa pamwe nemaziviro ekuti aiwa izvi toita, izvi Mwari vanoita, izvi toita tega. But uchaona kuti zvese the Bible ishoko raMwari rakalodha zvine chekuita spiritually nezvine chekuita physically. So amai vasirwa dambudziko ndokubva vamhanya. Muprofita ndokubva vabvunza, What do you have in thy house? Kumba kwako kunei? You're the same house in a dambudziko. You are in by in a chichemo chechikwereti chakasiwa. But that's all vana kuti vave nhapwa. But still solution in a chekuita nemubvunzo unoti, What do you have in thy house? Imba iri kurehwa muupenyu hwako nhasi. It's you, it's me. Hakuna dambudziko rinouya mulife mako as a surprise to God. It's new to you, but Mwari nekuziva kwavo vane zvavakarongedza mauri to handle or to take over that issue. Dambudziko nderekungoti hauziva kuti unozviita sei, unoshanda nezvipi to overcome challenge yauina. Ndikuti kudii? Munhu kana achidyara mbambaira anogadzira munda wake in a way yakasiyana nemunhu ari kudyara chibage. Kureva kuti you prepare the field in the mind, which is not the kind of seed or the plant that will come. Kureva kuti mbambaira inorongerwa zvinosiyana nezvingatenderwe munda wechibage. Kureva kuti muridzi wemunda achiprepare munda ane the seed in mind. Mukuziva uchenjeri nesimba raMwari, munhu asati auya panyika, matambudziko anozouya panyika nema-challenges Mwari vakaadresa before men came into the world. Munhu haana kutanga ava nenzara kuti Mwari vatsvage chekudya chekupa munhu, but munhu akatanga asikirwa miti nemichero kuitira kuti akazova nenzara awane chekudya. So chakatanga kuitikwa naMwari towards humankind kunza solution before problem. Order yese yaMwari ine solution before challenge. But munhu akabuda akasaziva Mwari anofungidzira kuti pandiri kunamata ndichiudza Mwari matambudziko, ndo first time Mwari pavari kuzvinzwa, ndo pavacharonga kuti situation yangu iite zvakanaka, which I chose to differ.
Saka uchiona kuti pamazuva ano nyika yaipa, Mwari vane ark inofanira kugadzirwa in mind. Noah haasiriye akanodyara the gopher tree kuti ave nemiti yacho. Already the gopher tree was there. Kana ari Zakeyo atadza kuona Jesu because of height, haada kunodyara muti wokuti azokwira aone Jesu. The tree was already there. So according to God's mind, knowledge and power, akaona ma challenges ako ahead of you. Okubva kutendera kuuya mu picture achiziva kuti you have what it takes to overcome what you face. Haisi surprise kuna Mwari dambudziko rawana nhasi. Paunopinda prayer uchiudza Mwari hazvisi zinyowani. Ndaitaura nezvino ndichiti prayer is also a sign yokuti you trust God more than your intelligence or connections. Prayer pachayo haisi picture yekuti wangopa Mwari chichemo. Kuna Mwari inotoreva kuti hauvimbe njere dzako asi unotrasta kuti Mwari vanokupa kukunda. So mu knowledge, mu understanding, mu power ya Mwari vachikuona usati waiswa panyika vakaziva zvauchasangana nazvo. Saka uchiona izvezvi macrisis ese ari munyika hakuna kunoimportwa solution kubva kune imwe planet. They solve dzaunonza ma-solutions nema-resources atinawo nevanhu varipo vane mafungiro ekuti zvinhu zvigadzirike zvakanaka, which means we have what it takes kudhila nema-situations edu. But tikashayiwa Mwari wacho tinoita sekunge takaudzwa panyika as a trial yekuti kana zvaoma mongofa moenda kudenga. So mukadzi aenda kuna Elisha achiti murume akandisira chikwereti, haana kunzi murume wako aishanda neni, saka sei wauya kuno hatizvigone. Zvinongoprova kuti kwaenda murume achisevha ndokwakabva futi solution, which means he was in the right place but akasvika pakufa aine problem yaigonekwa environment yaaiswera. I always tell people this. Kuchikoro kwandakafoira umwe wangu wakapasa even musame class yanandiri kuti manutsi ataipiwa ndiwo but aingosvikira pamunhu asiri serious. So handikone kublame nekunyepera vabereki kuti amaticha acho vaongosiri serious. Kupasa kwemo wangu assurance yekuti ndandiri mu right class, ndina right teacher, but I was not the right student kubuda ndine good results. So kunetsa kwazvo nekuoma kwazvo wakaipa andati uvenge nekublema Mwari kuti ndakasikirwa nhamo zvinhu haziite zvakanaka. Mwari vakangotisiya tiri patight. We have what it takes kana tiri maari. Kana tisiri maari tinogona kusaziva zvatiri nazvo. Adam ari lonely. The first challenge to humankind in loneliness. Answer yakabva kupi? Mwari vakakonzera Adamu kuvata hope, vakavhura parutivi vakatora mbabvu vakamupa mukadzi. Ukaniverenga kuna Genesis 1:26-27 inoti he created them and he blessed them. So Genesis 2 yoti man was lonely. Are lonely according to the writer or according to the mind of man, but according to God he created them and he blessed them. So man was created aine partner wake, but pasini pa picture Genesis 2 he was now alone. Saka Mwari havasi kutsvaga mubatsiri waAdamu somewhere. Mubatsiri waAdamu ari muna Adamu asiri kubatsirika panguva yaari. So munhu asina chinhu munhu ane zvinhu but hazoti zviri papi, zvinotorwa sei, zvinoshanda sei. That's it according to God. Haasi Noah akadyara the gopher tree inoita kuti azotora mapuranga acho agadzire the ark. The gopher tree was already there. Haasi Zakeyo akanodyara that sycamore tree kuti Jesu akauya azosvika paanokwira. The tree was already there. So according to God, the challenges we have today haisi surprise. Mwari haasi kuvhunduka kuti atsana vaomerwa zvinhu zvanetsa vazodii. Wakaexista mumind yaMwari before. Saka vachiti kuna Jeremiah, ndakakuziva usati wadumbura mai vako. So Mwari haakuzive musi webirthday. Mwari anokuziva before birth. Then akuziva before birth, he anoints you, appointed you, and give you the grace to handle the challenges that will come your way. Ndakakuziva usati wadumbura mai vako, ndikakuita muprofita. That gift ya Jeremiah
haina kuuya pabirth, yakauya before birth according to God. So Mwari anotiziva before birth, isu tinozivana through birth. So Mwari une zvaakainkipa akakupa before birth, zvinhu zviri spiritual zvinomanifesta muphysical world to handle your challenges. Saka munhu akasuduruka pana Mwari, asuduruka pasource pamanual yelife, anopedzisira aine problem, but asikwa naMwari ari an overcomer. Ova ina kusarudzwa kugara mvura. Bhabho rangu rinoti God commanded the waters to bring forth fish. So kugara kwawo mumvura icommand yaMwari. Anything choda kuitwa nehove inovanha kuita iri mvura. Ikabuda chero zvaita outside yabuda musystem yecreation inooma yobva yafa. Even ikatoita prayer iri outside mvura inofira muprayer. Prayer haite bail out ignorance. Mushonga weignorance kutsvaga information, not to pray uri ignorant. Mwari unoti kudii? Vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. Mwari anotobvuma kuti uri wake, ende ari kubvuma futi kuti uri patight. Obva ablema iwawo futi kuti because hauzive, haana kuti because handina simba, because handivade. Vanhu vangu uri waMwari, vaparara uri kukuwara. Neproblem yei, they lack knowledge. Saka knowledge yacho iri available, yes. Uchaona kuti chakavengwa nemumwe munhu kazhinji knowledge, information, ishoko raMwari muupenyu hwake. Chaanoda kubatwa musoro, chaasingade kubatwa mukati. Dai pachinamatiro vanhu pano dai pazara, but pari kudzidziswa vanhu. Saka kudzidzisa it takes time. Munhu adai ipapo. Upapa ukaparidzirwa mahara hudi, ukanzi kunamatirwa 300 unoda. Mind yako yakakuwadzwa to an extent yekuti you no longer respect information. Uri kuda kuhotspot for things to change. Knowledge haisi favorite yedu. Saka tonoona kutoita chigaro kuchechi usina Bible zvinoita. Kutoitwa elder mdikoni usina kana Bible zvinoita. Why? Iya tendency yako nekuti unei, but information yekingdom pasina. So Amaya vakaenda kuna Elisha, wakati murume wangu akafa akasiya chikwereti. Kwavari kuripota ndokwaishanda murume wacho. But uchaona kuti kuchava nesolution. Yeti murume akafa achisiya problem ari mu right environment. Kana une kuchechi kwaunoenda, kune vanhu vanosumuka on Sunday vachipa testimony yezvavari kuitirwa naMwari. Zvinongoreva kuti uri mu right church, but hausi right hako kuti zvako zviitewo. Maybe I'll repeat again. Kanenge karafu, but mira unyatsomo. Kana muchechi maunopinda unachikupura kuti Mwari ari kuitira zvakati, isaine kuti pauri ndipo, but zvauri hazvisi. Sei Mwari ajamba iwo achiita vamwe. Isaine murume anga ari paBethsaida, chakaita kuti arove makore ari ipapo. Anga ane one thing chaachiri chechokwadi, paari panoshanda, nokuti atone matestimony ezvevamwe. Ndinotangirwa, atanga kupinda anopora. Saka problem yake haisi nzvimbo kutangirwa. Hosea aitangirwa anga asina shungu here. Jesu paakauya akamubvunza, unoda here kupora? Ko Ishe munobvunza sei iye munhu akatouya? Panotaridza kuti anotoda. Zvanzi akawanikwa akarara. Nzvimbo inoda munhu anogara ari active. Nokuti yaiti ikabvongodzwa, statement rekuti atanga kupinda istatement recompetition. Hapana kunyarana anonzwirana tsitsi. Atanga kupinda. Kwete kuti ari kurwara zviri serious. Atanga. Weflu akatangira wecancer ndizvozvo. Mutumwa hati aiwa weflu imbomira imai kasoft iswa. Cancer tambira. Unosiwa necancer weflu achienda. Ilo epagomba paBethsaida. Vaidimanda competition. Saka vamwetsano vakanorarira ipapo. Saka zvinoita kuti kwaunoenda ndiko, but wakanorarira ikoko. Makore anotofamba uri mu right church pa right place usina result. Why? Wakanorarira paBethsaida. Pane zvinodimandwa ipapo kuti zvako zviite. Tsitsi dzaMwari dzakavigwa muaction inoita munhu kana atenda Mwari wacho. Tamwe anofanira kunzwira tsitsi mamiriro akaita zvinhu. Tsitsi dzaMwari dzakavigwa maprinciples eshoko rake. Jesu anoti kuna Peter, I give you the keys of the kingdom. Maki hakinure imba, maki anokinuriswa.
door kuti upinde mumba. You must have the right key, the right door. Turn the right direction to open the door. Iyo yas key yako. Ukapiwa right key ukaensa wrong side. You don't want to touch koko karara pati. Which means having a key is number one issue. Knowing the direction to turn is another issue. So you can have the right key. You can have the right Jesus. You can be in a good church. But that's how you are turning your key. But things are not okay. So Amaya 2 Kings chapter 4. Vagano reported murumu wangu akasiya chikwete kumbao vana vadotorwa kuti vaite nhapwa Elijah ndokubva saka kumba munei ndobva ndadiscover kuti we have what it takes. We only lack a revelation kuti chii uye toita sei. Mwari neunyanzvi hwake nekutendeka kwake nekururama kwake haagone kusika munhu ari useless. It's impossible. Munhu wese mulife ari useful, powerful. We are wonderfully and fearfully made. But when you lack the knowledge yekuziva, unofunga kuti uri muna manga ndakaona kwaungaende ende hapana chaungaite. I always joke this way. Nanzwa umwe achiti baba nyika ino ine varidzi vayo. Because stima brand yatakabva kuMalawi. Machina ari kubva kuHong Kong kure ndekupi rilongwe neHong Kong. Chona kuti haisi distance ignorance. Hauna mbobva kure wepadhuza. Kune vakauya 14 hours vari mundege. Wakasvikaita business. Iyo makangouya pa 2 days mamu unomoti tiriwe kure tingaite. Ignorance haisi distance. So amai varipota takasirwa zvikwereti nemurume. Ndobva wapiwa solution. Tikanzi endai munokumbira zvitini. Kana mapiwa zvitini mupinde mumba muvhare door. Mutange durira mafuta. Ndataure panhau yedo. Atange nezvitini. Amai pavari kuenda kunokumbira zvitini zvekudurira mafuta. Havasi kuenda neanointing, vari kuenda neinstruction. Saka zvitini zvavachawana zvine chekuita nerelationship yavo nevanhu. Unotaura nani, unowirirana. Remember, aiva mukadzi wemuprofita. Kana anga ari munhu aidada musociety kuti my prophet havataure nevanhu, zvitini zvavo zvishoma. Your network allows God to use many channels to bless you. But if your network yakablocker, you are blocking God to operate in many ways to bless you. Hakuna munhu anotadzisa Mwari kuita zvinhu, but kwane vanhu vanobloka Mwari kuita kwake. Why? Kana wanzi enda unokumbira zvitini, hauna kunzinamata, hauna kunzitsanya, kugona kutaura nevanhu, kuwirirana nevanhu mucommunity. Nhamba yezvitini haine ine church, ine chekuita nekuti unotaurawo sei nevamwe. Saka kana wanzi enda unokumbira zvakawanda, hazviwande necharacter, zvinowanda negood character. So kana character iri poor musociety, even wanzi kumbira zvitini zvakawanda, haupiwe zvakawanda. Why? Your relationship matters. Saka uchaona kuti kumwe kunamata kwako, imwe blessing yako, haisi pakuti haufaste, hauite giving, hauite zvimwe. You are not just a good person in the society. Saka wakagadzira a blockage ku network yekuricha life yako. Zvauri zvine nyaya kudarika dambudziko rauri. Nekuti Mwari kana vakuda kuburisa dambudziko rauri, vanotanga vadhila nezvauri. Nekuti pamwe pacho zvauri zvinopindira. Ukanzi enda unokumbira zvitini udurire mafuta, hauna mate kupiwa chitini, unotaura nevanhu. So the way you relate nekutaura kwevanhu, no number of container you have. Uri iwewe wakawapirwa nemafuta, odzikumbira zvitini, funga kwako waiwana zvingani nerafu yako. Ende unogara uchitaura kuti handabasa nemunhu. Apa munhu apinda ane basa yekuti handina basa nemunhu aishande. Wanzi enda unokumbira zvitini kuvanhu, kwete kungirozi, kuvanhu. From your neighbors. Sometimes your neighbor is a Muslim. Pamwe pacho your neighbor Apostle. Pamwe pacho your neighbor Anglican. You ogara wakatuka machechi yese kuti havana mata, wasi serious. Unowana zvingani iwewe. Handitara mafuta, handitara zvitini. Profita hako, profita chake kuisa increase yemafuta. But macontainer yochanotsanangura pa next door. Imakadi tukumbira kuti choti mafuta. Unazara nyango uchinokumbira ma empty jars. Unogona kutomanyimwa iwari empty. Asodo ngonyimwa zvisina basa.
because iwo wacho futa una basa. Zvimwe zvinhu zvauri kutsvaga asi zvinoshamisira straight. Kungoti iwo ndonyanya kushamisira saka upiwa. Imagine kuti wanzikumbira ma-empty jars at your own. Hausi kufamba naprofeti vachideclare kuti mupei maja, ndewedu mupei maja. Enda unokumbira zvitini mucommunity, musociety. Usatombokumbira zvishoma. Saka akaenda akakumbira zvitini akaenda zvomumba. Let me give you this picture. Kana mukadzi aiwira nevanhu vakawanda, zvitini zvinowanda. Kana aitara nevashoma, zvitini zvishoma. Saka mafuta ukanzwa unzi akazomira kuerera. Ane chekuita nezvitini. Zvitini zvine chekuita necharacter nemunhu ane problem. So akaenda zvitini akapinda nazvo mumba. Instruction yobva yati vharai door. Kana size yeroom yaita sechess box ino, hamupinde zvitini zvinodarika room inoyi. Which means the size of the room also is a limit per increase yaari kutsvaka. What is the size of the room? Your mindset. Ndo mumba umutsambo. Zvimwe hauiti mwena Mwari. Zvimwe Mwari vanoshanda maringe mafungiro ako nekuita kwako. Akazodza musoro namafuta, mukombe unofashuka. Tiri kunzi musoro in knowledge. So kana room yange yakaita seino, obvanzi kana waine zvitini upinde mumba uvhare door. Ukaine zvitini 1000, umunopinda 50. Ende mafuta anodirwa zvitini zviri mumba kwete panze. So haisi namba yezvitini zvawowana, but the size of your room. Saanopinda mumba obva avhara door. Why closing the door? Wavhura door chinokumbira zvitini, but wauya nazvo chivhara door. I will explain. Pawavhura door chinotsvaga zvitini kusociety, mucommunity. Yezvitini vanhu vanoiunderstanda kuti uda zvitini. But yekuzotora mafuta mashoma kuti uzadze zvakazara, unoenda pacounseling nevanhu vanokutyira tsitsi. Wavuka nasibvunza musha. Saka ukavhura door, pama-instructions ari divine ane chekuita nefaith yako muna Mwari, you will never do things for the Lord. When I got street preaching 2006 squads and a friend of mine came on and out chikoro. Ndobva anibvunza kuti ko zvakatanga rini? Ndikati I just had a dream and those zvinoita vanopenga. Ndoenda ndokurota rota. And you can imagine kuti kana ndichipenga mapengero aya anenge aripo aya. Andarika kukwana chaiko. Because I've seen God doing great and mighty things. Kudarika what I did with the counselor. Somebody came to me and said, "Son, muna matuni, they mara kusumudzai, mababa road. Takato sumuka saka ntijoka." Hey, once I had come on my platform, which radio station is now part of Zimbabwe. Till today, every Monday I'm on radio. Till today, television and pandemic. She can even Nairobi, Kenya. 2014 I was at Nairobi. Last year I was in London. She can even Belfast Island. Chitozoka futi parodi pana. Umona hano mara sumudza waruma. Takatosumuka. Mausatwa morota takati. Wana kusumuka kubva panzvimbo yekuparidza woenda kunenge uchiombererwa uchiremekedzwa so. No, I'm an evangelist. This is the area of my calling. I don't care ndaenda nyika ipi kure zvakadii. Tinokuduka pa-airport kana time iripo ndoya pano. Hazvindibvisi. Kana uri doctor vazininipisa hauite nesi. No one doctor aripote. I've seen people when they challenge. Because you know, it was hard to resort to Jesus. Why? He was humble to that level. So when you bad that I'm to Jesus, what's going to family group of what Jesus did? It was not easy to know him. He was humble to that level. Jesus. Kana Jesu alipo Peter alipo Judas alipo unofuta Peter ndiye Jesu wapi boy Peter ita kama mnaka kadiri kata windu dambo kutara naye ndichana kama munza 3 or 4 countries makambokuda hana sumuka kwanu kutara ndikuita sei so amaya vantu katora zvitini ndapinda mumba munovhara door. Why closing the door? No danger atina umupenyu wanasi. Tine vanhu vekuti vakahelp at a certain season, they continue to open that door in another season. Munhu akakuhelpa mu last season, sometimes haasi valid mu next chapter your life. Anospoila what God wants to do in the next season, but angari right in that lower season. Aona mbondinzi vancha repeat.
Kune vanhu vanotuma urambe uchitotamba kumahumbe wamudhara. But panguva yekumahumbe munhu akupa mutewa yanga ari mufesi wako akakupa izvo zvada kukumakisa. So kana mavhura door manokumbira zvitini. Panguva yekupiwa zvitini you must open door, talk to them. But kana maona zvitini maakudurura mafuta, make sure you shut the door. Uri kuvharira ani door akupa chitini. Because paakupa chitini haana kuziva kuti une mafuta mashoma auda kuzadza zvitini zvakawanda. Saka iyo kana wakuiita anouya kuzokukansela. Unoratidza kuti haunokwana. Kune vanhu vanofarira level rauri ukangoimprove mbichana they become your enemies. Kune vanhu vanofara kuti makaenzana kudai so ukangoti simukei mbichana ndovanofambisa news dzoti hatimudzisani ngaita zvemadrugs. Unotomboiswa kusendera uchinzi hameno madrugs ari kuita why. Kune vanhu vanoita mano vavasingade kuti ubreak that level. Make sure you know to shut the door. Vakakupa help, yes, but it was seasonal and temporal. Understand the new level. You need new people with new advice. Akusi kudada kuimprove. Color TV payakauya inakupandukira black and white kuimprove. Muradza unosheti ndered mavharwa nguva refu. Yoba unoenda grade 4 ndi kuramba uchishandisa manotse grade 3. Achaita, but wakambopasa kuzasika ukamusoro kwane new stuff. So you open the door to borrow vessels, but you shut the door when you want to pour oil. Why? Because to pour oil, it takes faith. Kuti mafuta mashoma mukati gupu uzadze madrama wapiwa ari mumba. Vanhu vakakwana vakakuona vanogara newe pasi. That's why friend yangu payakavandibadza kurenge kwadzana 2007 akati baba danga iri chechi platform yakarongeka so zviri nani paroad rako mwana wakuti makisa. Level randava munhu iye haachaita. Kana kuparidza Kristu kuti mumakisa is not worth to be a friend at this level. I need people who encourage me to win souls to advance the kingdom of God. Adidi munhu anogoitana nekuparidzwa Jesu. Suit at this level. Bani nguva yatakawirana tikatamba. But I must know when to shut the door. I'll give you my understanding. We go out into the world. Tinezvinhu borrow from the world. Kana tauya nazvo mimba yamwani tozvishandisa for right use, especially Facebook. Facebook vamwe vanhu vabira vanhu makonime naita zvavaita vanhu vatsotswa vanhu vaurayiwa. But we can still use Facebook to advance the gospel. Kuda kuti tinobhorowa Facebook mune zvamwari hatirishandisire zvekunze tinoshandisa zvamwari zvemukati. Kuignora Facebook itori ignorance haisi yaSatani asi kune vasatani vanoishandisa. Ndakakura ndine pfungwa yekuti hosho ndemudzimu kuzodiscover kuti vanhu vairidza hosho pamudzimu chete. Pamwari inotorira. Mwari anotorumbidzwa wangona kupfiwa chimba ndohosho yacho. Pandakakura ndichiti ndezvemashave yakaridzwa kumashave kuti ndeyemashave. Understanding yako ngaisvike palevel yekunzwisisa kuti zvimwe zvanhu zvamwari ndezvasatani ndizvo zvasatani. Tiri kutomuregedza achishandisa zvamwari nenzira iri bad isiri good. We must open the door toenda munyika toita bhoro zvinhu zvakanaka zvekushandisa mimba yaMwari. But kana taita bhoro we must shut the door. Tikasavhara door vekunyika vatakumbira zvitini vakapinda mukati umu mukati munoita panze. Asambanda kune imwe chechi yekuti unyatsoona kuti chechi ino ikakuparidzwe but inonakidza. Pane pava panze muri mukati. Unonakidwa kuti unyatsoona hapana kutenda unge pakufara. Achaibva acho tikoti isongwe ndepanze takuchinja mazwi but takatora biti panze. You must shut the door. Why vakupa zvitini? It was their season to bless you. But in this next season, if you continue to open the door, they can spoil what God wants you to do. Akuti ignore, but takambomira naye. Kana kumira kusiku ignore, ndo zvamaida kuti azomirawo. Mwana wamuri kubata muchiti famba, azotanga kufamba ega kudade. Andipa maitombata muchiti maida kuti azofamba. So vaimira newo kuti usumuke kana wasumuka irafe. Achada kufamba nesimari because hakusumuka. Ani maida kuti ndisimuke. Uraramba muchindibata mani. Amai vangu vachiri kumudombo shawa. Taiti tikauya mutauni vaindibata ruoko ndiri mufana.
izvezvi vakauya mutano vakandibatarwa kundochamuka. Ivo vanoratidza kuti vanondida, havandida kusvika level yekundimakisa. Imagine ndakabatwa ruoko tsano ndiri mutaundi. Unondisa pastatus. Mazana vanonoka komana comment section inopedza newe. You must know when to shut the door. Komana murume anosiya baba naamai oenda kumudzimai wake, vaviri vachava nyama imwe chete. Unoti kusiya baba naamai hakusi kuvaignoa, hakusi kuvavenga. Why wakarerwa mune imwe marriage yapa pako namai vako yawaenda iyi nyowani. Usashandise manotse kwa mudhara wako uku. It's a new environment and the time dzinosiyana. Pakarorwa amai vako namudhara wako, amai vagara kumusha, mudhara ari mutown. Ukada kuidzokorera iyoyo unofa neHIV. Avakaita vaki chati siko vaingoita siku chete. Anenge rafu but ndikutokuudza. Unofira mahara. Why? Kusiya baba naamai kuziva kuti panguva dzavakarora nezvavaita. We are in different times. Ati nzaro kwedu ati nzaro isi. Kwenyu kwa mutano ndoko vanzi usiye. Kwauya uku kunyowani. Unoshandisa mutemo. Because marriage yakakura uchiona ndiyapa pako namai vako. Saka paunotorora unoshandisa manotse iko. Tidana mhofu atichairirwe. Mhofu tsutsuri kai munofa. Pane time yekuvhura door, unokumbira zvitini. Kana mapinda mumba saneprofita munovhara door kuti mudurure mafuta. Door inovharirwei kuvanhu vambotibatsira. Iyi level yezvamakuita havagone kukubatsira izvi ndo zvekwamwari. Instruction yefaith kutora mafuta mashoma muchizadza makati akawanda. Havagone kukuregera uchita semunhu vanopenda vanozokubatsira. Kukubatsira kwavo vanokutadzisa. You know a butterfly? Butterfly in a lifestyle yekuti inombova futi kakonye or a larva. Inozobreka inonzi a cocoon. Painobreka that cocoon ndo painozodevelopa mafeathers yobururuka. Somebody saw that process. Ndobva aedza kubatsira konye riri kubreka cocoon. Ndobva abvarura kakakuni kacho kanenge kasaga kachiraso. Konye ndobva rabuda easy. Harina kuita 30 minutes rakabva rafa nekuribatsira. Chakariuraya chii? Pakanobuda kachimanikidzira kachirwadziwa. Ndo process yekusimbisa mamuscles yekuflya. Saka ukakabatsira kawika kaflya kanobva kafira ipapo. So imwe help inouraya tiza. Unobatsirwa zvekuti haunenge unoenda mulife nekubatsirwa chete. Pane imwe help isiri necessary pastage yauri. Saka kune vanhu vakaomeserwa vakava successful nevakajaitwa vakafa vakadaro. Kune vakakura vachinetswa vachitanga vari kuomeserwa vaitrenwa for their future. Nevakabatwa mushe vakajaitwa izvezvi they are failures in life because vakapiwa help at a wrong season, at a wrong time, for a wrong reason. Kana vanokumbira zvitinu mapinda mumba vharai door. Uri kuvharira ani door akupa zvitinu. Certain friends havasi valid palevel rawava. They were good at that level. Learn to shut the door because vanospoila what God wants to do when you are inside. Jesu akaunzirwa mumwe murume anga ari bofu ndokubva mubata ruoko akabuda naye muguta. Bhaibheri rinoti ndokubva amupfira mate kumeso. Imagine dai Jesu asina kubvisa pahama dzake omusvipira, hama dzaitanga kubata Jesu kuti tine hama yedu yamuri kuita rafinda vaso. Saka kune imwe yada kutambwa naMwari kuti hama dzako kana dziri paitike kuda kusvipirwa naJehovha. Saka hama dzikuregera kuti usvipirwa dzobatsira. Ende wabatsirwa wobva waramba uri bofu. Saka tona unobva wakaenda nokuti una akakubatsira. Do you know what even zvipo zviri dangerous? Kuna akapiwa chipo pamuchato nanhasi haana mbereko nezvipo. Pakatopururudzwa kuti asabereke futi. Kutambira chipo chake. Why vanhu vari so wicked? They can bring witchcraft in form of a gift. Safarira kungobatsirwa so. Unokuwadzwa nevanhu vari wicked zvekudaro. Imwe help inoda kuvharirwa door. Hama dzangu ndauya kuzokumbira zvitini kwamuri. But muprofita ati kana wapinda mumba vhara door. Richivharirwei? Vepanze vakaona zvinoitika mukati. Vanokupa idea yepanze. Abraham, father of faith, was a great secret keeper. Haana kuudza mudzimai wake chokwadi kuti Mwari vati ndiene mwana ndicheke. Aiudzwa kuti baba chechi kana yakupengesa level iyi
Leba munoiziva ere. Donge ndichafa muleba yongocheka. So I can understand that level rasara. Barenesi yakamuroke nguwarefu. Akanzi uchane mwana anoti I receive. Akanzi unza mwana anoti hasi mwari. Saka Abraham akati aturikuenda tichadzoka. Truth haisi kumunhu wese. Kune vanhu vanofana kuena integrity to have your truth. Saka uchiona kune vanhu vakaudza chokwadi vakanochitaura mu wrong platform nanhasi hausimudzirwe kubasa. Chokwadi chinouraisa. Munhu anofana kuena integrity to receive your truth. Saka uchiona Samson anjanga akaudza chokwadi akavanyepera. Akanzi simba rinobva kupi akati mupfudzi. Paakagerwa paakazouraya vanhu akariwana mupfudzi ayo akati kudi he prayed unto God, Mwari restore me back my power. Raibva kuna Mwari. Akati kuti mira yemone rinomera panofa munhu. Akati God restore me my power. Simba raSamson raibva kuna Mwari nyangwe aiva necovenant yebvudzi. So without her he can pray unto the Lord and he can get empowered. Sei akavanyepera kudaro. No truth yavaifanirwa kuwana because they were there to kill you. Vanokuuraya had deserve your truth. Because they will use that truth to destroy you. What of him? What 2 days? Zvese zvokumusha kwenyu ku. Zvinorambisa ka. Ina ndiri kuvanzira munhu ngazi chokwadi was positive. Unotizwa. Vaene integrity nekuzouka anokuda achirevesa. Why? Because nyangwa akuramba iye achanoudza boys rese kuti vakomana munonyura. Neba utonorwa samu. Ninye kunotaura chokwadi. Anoudza vakomana. So there's a door to be shut. Wapiwa zvitini but the door vhara. Ukaramba wakavhura door iroro, I'm sorry. Vakakuona durira mafuta ndikachigubhu kadiki, vanotuma vanhu kuti ende munomubata because ari kumhwara. Mukataura naye musha hanzwe kusunga imaoko. Rudo rwavainarwo, but rudo rwawo ndiwo ritendera kuti rambe richiuya kwauri ukasavhara door. Abraham asvika pagomo akaudza varume vatatu vanga ainawo kuti nemwana takuenda pamusoro pegomo sarai pano. Kune vanhu vari weti kufamba nawo, vasiri weti kusvika nawo pazvinhu zvawanzi naMwari ita. They can walk with you, but kana wakuita instruction yaJehovah, you don't need them. My friends and I know town. Vaizonzwa tadzokera kumba. Ungachiparidza kaparoti. But taenda naye tinouya tese kutown but pana apiye tese. Why? Because vanoona kutaura neyo zvakanaka ukatosiya kuparidza. Unoita unofunga kuti uri kukanselwa vachikukanzura chipo chako. Ndaudzapo pane imwe nzvimbo ndati ndiri more dangerous mazuva ano hakusi kuvenga kudiwa. Because the devil akamaster art yekuti wada kudestroya munhu mude. Akakuda ukapinda museko rake akakugamuchira, you can destroy him easily than kutomuratidza kuti ame your enemy. That's why Pharaoh akati let's deal with these people wisely, not wickedly. Aida kuita zviri wicked kuuraya vana, but akainstructa ana nyamukuta kuti kana paberekwa mwana munoenda munouraya. Haana kuinstructa mabhinya. Sei audza nayo nyamukuta kuti urayai vana, anoziva kuti kana une nhumbu nyamukuta ishamwari yako. Yono munhu akari kukika zvava padhuze, aitoziva tiri kuuraya manje manje. Haana kuudza mhondi kuti urayai vana, akaudza mamidwife ananyamukuta kuti munouraya vana. Saka pesi paunoda kubatsirwa ugara wakaudza tete mazuva angu akusvika, gare muri padhuze unokoka wega mhandu yako. That's the wisdom of the devil. Saka mazuva ano anoita sei unodiwa. Ine pandakaverenga yaJesu kuti Judhasi akauya akati kune vanhu ndichakupa sign kana ndabata muchinda wacho ndichamukisa. Ndokanoziva kuti kisa haisi right. Munhu utoichemera so haisi right. Inouraisa munhu. Pandovhiwa pakakiswa munhu. Yakashandiswa for betrayal. Kisi yakashandiswa to betray. So chiri chiri more dangerous in our times. Dai Mwari akupa mweya wokunzvera kudiwa. Kanzi I love you very fire. Pamwe hapasi kudiwa pane nyaya dziri kudiwa. Especially kana riri boys radaro. Zvavanoda vazvitaure vanoda munhu wacho. Ukazoramba uzokudza kuti iwe wanongokuda chete. Ndapane munhu ane munhu esada mari. But ukasvika pabasa usvika kuti uda mari unotsvaga mari unondoda basa. Izvo wako ndoda mari iri mubasa. Bozomwedzi ukapera
ukasapiwa pay ndo unoudza ndakufika basa. Ita mudati iti sapana. But why unoshanda nesimba shanda riripo. Haibudi. Zvino singagoni kutaurwa ine direct. So you shut the door kuti ndiri kutsvaga mari, unoti ndiri kutsvaga basa. Wamubasa wopiwa mari yako. Wakataura message yepanze mukati. Yemukati panze. Wakachinjanisa order given example. Ukasanga nemukadzi ari kufamba muno mutauni. Makadi yenyu sister, makadi yenyu maka. Mushike kumba na 6 anokuta kuti kwanya. Iko kushika kumba nenguwa kwakanaka. As long as asiri wako wataura message yevanhu vandanana. Kumunhu usingadane naye. Saka ina value. Makadi iko sister, unosvika ukakumba kuma 6 anoti kwanya. Good advice, one person. Pangerira no kana kuri kumuko, leo kuchauya flood. Amira padhori areka, ataure zve flood. Love, pindai muri tutu. Mukadzi aipinda tutu, amupinde nefie. Chiyai do, mutange kudurura mafuta. Ukadurura mafuta makavhura do, maspoila miracle yenyu. Vazhinji Mwari ane zvaida kukuitira. Zvakaspoilwa nekuti wakaopena door to anyone. Uchida kuita zvaMwari akataura newe personally. Beware of good people who are right. Why? Because wakavhura door to anyone. Vakuru vanoti muromo wakura uwire pasi. Iwo hakuna vakuru vakatowira pasi muromo wainayo. Itanisicheka kwena. Ingomira zvetsumo muromo wakura uwire pasi. Wasatowana vakuru vato not get finished. So dzora Mwari aripere. Chinopera ifaith yako nokonzera kuflowa kwaro mulife mako. So zvitini zvapera mafuta ndokubvamira. Chakagonekwa nemukadzi akaenda kuna prophet. Nyangwe aita profit. Mafuta apo akaenda kuna prophet. Prophet wakamupa instruction. Kana watengesa wobhadhara zvikwereti. Yasara urarama nemhuri. Unoona prophet wakamwari anyudze vamwe wakakweretwa. I chose to differ pane izvo. Declare. Take the cancellation. Ukanzwa anoti ye akakwereta. Akakwereta uzati futi smartinyu. Nasi tiri kukanzira mweya wezvikwereti. Kana une mari dzaunokwereta, Mwari ngakuwanire nyasha. Munhu iye asiyane nazvo. Iri hapo mfundisi. Munhu adawo mari yake. Ukanzire zvikwereti. Saka zvinonakidza akakwereta. Zvinorwadza akakweretwa. Iri church one. Gospel rinoda balance now. Imagine ndiri kupupura. Ndakanamata mwanangu arwara. Ada kutofa but akarikava. Kwewo unonamata wako kwa ukanamata akafa unonzwa sei. Anozwa ngo Mwari wacho anosaruka. You must have balance no wisdom in presenting my faith somewhere. Nokuti kune vamwe vatori more serious muna Mwari but vane situations are very bad. Wovata woshamari dzaJob dzakamujaja. Taba muni mudai pachena muni makatamba. Zvakadai azviitike munhu murume right. Yedu kana ndoti kuti Mwari pachawo vakati kune murume andaona nyika yakarurama anonzi Job. Saka zviri kumuwira azvibvise kururama. In time of test yakarurama. But shamwari dzake dzinoenda kwaari dzoti dzanobudai pachena mune dzamakatamba. We quickly judge people. Nhamo yatinayo ndeyekuti kana zvako zvichifamba unononga vamwe vasi serious. Baba mukarongeka upenyu unoita mushe. Isi kuita mushe kwakatorongekawo. Munhu atori right but kune zvakamuwira. Zvekuti akakuprovira kuti ndiri right, unomubata ari kunyepa, pane zvaakatokanganisa. Saka murume akaenda. Vamwe vanongoenda. Kungoenda chaipo. Zvekuti iye murume acho akaiswa vakabvunza kuti makaenderei andokudza neno handinotombozivawo. Kandakatoenda kushuka. Mweya wacho uriko, mhepo dzacho dziriko. That's why baba vakauya kuna Jesu achiti mwana wangu kana zvamubata zvinomuisira mumoto. Havasi kublema mwana. Vari kutoti kana zvamubata kwete kuti kana abata. Iye hana chaanobata kubatwa. Saka vari kutosapota mwana wavo kuti ukaona awira mumoto zvamubata kwete kuti iye ari kubata. Saka kune masituations ekuti they overpower people ari demonic. Vanhu vopinda masituations. Iwo votanga kujaja vanhu kuti hamufunge. Hamuna kurongeka. Shut the door for all advice. Stage yawava haidi vanhu vekumashure. They remain your friends, but not my advisor. Pa stage yawava, but they are still your friends. Deshamari dzanotamba nadzo kumazogo. Vamwe vacho vatombouya kuchechi. They are my friends, we club together. But I have advice concerning Ramari.
takavhara door kune maadvice zvinhu zvaMwari, takavhura door kuti we grow up together, my friends. Learn to balance things. Unopiwa zvitini panze, kana wapinda mumba vhara door. Ukaramba wakavhura door, vanoteera futi because vakupa zvitini. Unozati munhu anokupa mari ari easy kukupa futi advice. Unoramba sei advice yakupa mucha. Omwakanyudzwa nevanhu vakawabatsira. Akazoudzwa mugava mari yandakupa ukatamba kandege unotosimuka. Vatanga akupa kawairamba sei. Shut the door. Know your season. Know your season. Pane door noda kuvharwa. Goalkeeper ari mutimu nevamwe. But area yake ndeye kubata. Defender akangokopa yapena. Close the door. So I'm a defender, I'm not a goalkeeper. We are in the same team, but nema areas are different. So Jonah singa profit akazviti prophet. Panoitika disaster. Time yakaberekwa Jesu kune vana vakafa. Vakafirei. Herod ari kuti panapa ndatsotswa nema-wise men. Saka handisina kuzwa kuti ari papi mambo wacho. Nokuti vari kuti titsvaga mambo aberekwa. Saka wese akaberekwa patime iyoyo vakafira mahara. Vari kufirei. Vaberekwa nguva yamambo vasiri madzimambo. Saka uchiona kuzviti prophet usiri prophet. Unorwa nemadhimoni echiprofita anoda maprofita. Satani anozoona ndakuwadza muvhangeri. Hapana zvadziona izvi. But title yakatonyorwa. God can give you grace to operate a gift. But usiri that ministry, for example. Wotangu ikafa pane pandogona kubata itomuka. But andinyore bhana kuti makanika pano. Ndotoziva kuti kujuma. Baba inoyene dambudziko ukafura maoko evanhu. Understand your line of calling, understand your season. Make sure you close door to the wrong people. Or look at the wrong people. They were the right people at a certain time. Unaenda kwa hari watopiwa zvitini zvodurira mafuta. But kana wapinda mumba, shut the door. They are good in the season yema container. They are not good in the season of acting your faith into the container. Saka izvo vanhu vakakukuwadza, vanhu vakambokubatsira. Wozaona kuzovhara door kustage yawako. Samurume akauya nawo kuna Jesu, Jesu akabva mubata kuti ruoko, zvanzi akabuda naye muguta. Ari kubudirei achibva naye pane hama dzake. Yarida kutamba murume uyu haidi pane vanhu. Chii chaakaita? Akamusvipira kumeso. Imagine pamuni wako wasvipirwa kumeso naprofeti. Munochedzera kuti munoprofita here but baba matijairira. Saka Jesu akatoziva kuti hama dzake dzinomuda. But handida kumuitira kuti zviite, hama dzake dzinoona kuitadzisa. Zakaria baba waJohn the Baptist vakapiwa message muhall of the holies kuti kana mwana wamubereka umupe zita rekuti John. Zvanzi pakaberekwa mwana naEliza vanhu vakauya vakati name him Zakaria after his father. It's a good thing. Unonzi Zakaria mwana wako opiwa kuti Zakaria Junior. Ndo Zaka yakanaka kai. Kamba saka akumirira kandi zita rako. But iyo yekuti mwana wako ari kupiwa zita rako. Kana iri against plan yaMwari muhall of the holies. Inokunakidza but unofa usingataure. Nokuti Bhabha rinoti paakamutaura kuti anonzi John, his tongue was loosened. Kuda kuti ukawira nezvinotaura vanhu unofa usingataure but pataurwa chinhu chaunoda. So by the time yekuti we go to the same church, chavataura chiri right, but hachisi right in this season, yekuti Mwari andipe deliverance. So you shut the door kwa idea yavo. You open the door to the ideas of God. Maadvice unopiwa hacho mamwe acho iproblem ndiwo ukavhura door. Saka vese vane right yekutaura mulife mako vanotaura. Nevanotaura zvisina basa vanototaura. Door racho wakavhura. Pane nguva yekupiwa zvitini. Nenguva yekuti kana wakudurira mafuta mastage 2 akasiyana. Kukumbira zvitini kuri ordinary. Vamwe wabvunza kuti uda kuitei nazvo. John chapter 6. Jesu audza vadzidzi taurai vanhu vagare pasi. Message vakapiwa. Havana kunzi ende munovaudza kuti pane zvanoda kuita, pane miracle inoitika. Problem ndeyekuti dzimwe nguva tinowedzera ka. You see God doing things, ndo zvaataura. Ndati vanhu vangonzwa kuti pana Mwari. Taurirai vanhu vagare pasi, vakabvunza unongoti mudhara ati kudii? Garai pasi. Kuparidza kutaura zvawatumwa naMwari kwete kutoka. But Mwari vati pane zvada kutoita izvozvo. Taurirai vanhu vagare. Saka vanhu vakagara vasingamirire miracle. Vakagara in obedience. Miracle wega.
Why? Because ukanzi garai chingwa chinowanda. Avachagarira Jesu vakugarira chingwa. Saka kugara kutenda kuti aiwa kana iye ati gara anoziva zvaanoda kuita. Vagara pasi vakagarira. Kurati Jesu haana kufidha vanhu vakamira. Miracle yakaitirwa vakagara. Ukagara mushoko rake miracles will follow. Yes. Ukamira kuti pane zvaachaita you be disappointed. Haashandi nemanyau anoshanda neobedience. Vakafidwa vane nzara vabvuma kugara pasi. Ndinoti kuteerera une nzara kwakatooma. Kuva nediscipline munzara kunonetsa. Kuva neunhu munhamo kunotinetsei. Kana munhu wakakuti waswera kuti kuswera kuita sei. Baba rafa inonoke panzara. So it was a test of character. Go obedient in hard times. Tell people to sit down. Andokubva vagara. Chingwa ndokubva chawanza. Hove ndokubva dzavanza. Vanhu vakatya. Chiona manje miracle worker ane ability yekumanage zvinhu. Haapfachure harase. Mafufu asara. Unganidza imuise mubasket. Haana kuti mafufu asara rasaini not declare chimwe. Simba anaro. But ane futi the ability to manage. Haite manyawi. Zvazvina basa towana mweya uchikorokoza. Kana ikapera inopera yabiwa. Inopera. Jesu ndiye panogara statement yokuti chinopera chabiwa tinoita umwe munana. No. Unganidzai mabasket asara. 12 baskets isai chingwa imomo. Thank there was one challenge there. Although a miracle happened, but chakasara chikarekodwa chingwa fish atisari. Vaivenga ndinotokudza kuti chakasara chingwa chete. Fish hatinambosara takapera. Vanhu vakadya vakaguta but hatina kuwana overflow. Why? Hazvina kuti dzine nharo kana Jesu haana paoverfish. The character of man matters most pamiracle yaari kutsvaga. Ipi character? 3/4 yemadisciples akavatora kufishing. Mumusoro machitai mabhaya achirimo. Baba kuita number 6 yasara pizza. Why God ndokuenda kwako? Saka nedzimwe nguva God wants to bless you financially, but he knows the challenge of finance on you. Saka chaanoita anokupa blessing outside money. You know God can do it. Kuti uve nemota usina mari. Unokumbofadza nemota yacho. Why God anzwa kuti kune weakness yako haadi kukuregera uriko. Iwewe chai. Kuti une baskoro nesimora ukaita pick up ila inrese. Chinotozikana. Saka mwacha usikupanishwa uri kuzvipanicha your character inoda improve. Ukava nemwana grade 3 akanzi apasa kuchikoro, haumupe mari yaunoda, unomupa mari yaane zera yekuhandla. Love inobviswa, panoenda age neability to manage. But nekamufana kanoti divine. But nodya nefish and make sure ndinokamonitor. Akatore fish kachidya ndokatambidza. Indava akasati kagona kuseparata means vane nyama. Nekunaka kunoita fish munoswera makuchipatara. Zvino chinhu zvakanaka zvinouraya. Izvo so nhamo yako ndeyekuti zvikangonaka chete unofa. Kungoimprove apa home up. Unochinja property zvese nemunhu. Marriage yako iri pastate zvinoda kusvika. Kunyazi kuti unotanga kuona type yako chaiyo. Kwete kubatirwa kwakaita. Watibatira tisimusa. Watibatira sata kuziva zvinhu. Marriage yako iri pastate neimprovement. Kwete nenhamo. Hamunhamo munotonza mese. The character of man inogona kuva blockage to the blessing that God wants to release. Waka open a door to a wrong character. Waka open a door mukuita kusina kunaka. To understand yekuti Mwari paunofuna kuropafadza life yako, vanonyanyonzwa seeds neimprovement. Ikatika situation iye iso situation ina Mwari mukati. Vanhu vakakuregerera zvikafamba mushe newa uchabatika. Tell people to sit down. Vachigarirei kutenda Kristu. Kwete chingwa Kristu. Chikawanda makagara muri paari it's good. But chikawanda makamira muri ready penda. Luke 15:17 baba unoti gasana ani baba kamuona achiuya. Achiri nechekure at a distance. Vakamumhanyira. Why running? He's coming back anyway. Why is the father running? He knows the character of the brother. Dai mukomana akatanga aonana nemukoma wake pamba anga asingapinde mumba. Why? Because even paakatozopinda pacho
mukoma wapiwa chanzi yekutora namudhara akataura kuimba kwemunin'ina akati kamari nezvifeve ine hamuna zvavakanditira uyu ati kune vanhu vane maripoti ako ekuti mwari vakasa kumhanyira unokuwara ukasangana namukoma usumuke kozi mukoma ane vhangeri rekukupa mhosva mwari ane rudo kuti wadzoka hakuna munhu akasika munhu saka munhu ane rafuka mwari ane rudo vhangeri ramukoma nderekutaura kuipa kwako akaenda nyika iri kure akati kamari nezvifeve rababa nderekuti he was dead now is alive, he was lost now is found. Vari kutouraya mombe saka izvozvo zvinobohwa kuti akadya katu akadya achienda akadya adzoka vamwe varungodya vaona vhangeri renyasha rine bhiti stabul munhu akaura stereka akatendeuka mwari vanomuda iwe vanobvira wadaro mudiwa zvakafanana ndakaita losi takanakirwa tinofara tiri munyika tauya kunasha iwa una zvawakaita unonosakati mwari wama vautotenzanisa so unonge vachikuda sida ndakaitawo mchani mweya wamukoma uninamkuda ndichikuona chimwe zvinhu itainetseka kumakwedu so waiti ukasadiridza gadheni mudhara aikurova zvinofana aisvika upopota wokurova ukadiridza haakutendi sakati mudhara uyo ari weekend inda asingatendi ndadiridza gadheni ana zvakutaura but ukasadiridza pairohwa munhu svika ndakura ndopa ndakadiscover chaita kuti asatitende tadiridza isu taidya muriwo wacho saa uchiona ukaita zvakanaka usi kuitira mwari ukuzviitira iwewe nokuti anoba achienda kujeri ndiwe kwete ngirozi sarikati usaba pari kusengetwa iwewe kwete denga usatora mukadzi wemunhu panorohwa iwewe kwete ngirozi sawatarisa mirau yese iripo kungoita zvako zvinaka hapana chaunoitira mwari kuti mwari anzoti shuwa dzina kuba bheta nosingasungwe samwakati but zvakaipa handiite but handisi kuona makomborero kutokomborerwa usazviita kozosungisa my time is done. 2 Kings chapter 4. Mukadzi akumbira zvitini society akapiwa one instruction kana wapinda mumba uvhare dhoo. Unovhura dhoo wokumbira zvitini kana wazviwana wapinda mumba uvhare dhoo. Ndikuedza kuti kudii? There are friends who are waiting in your life at this season. If you continue to open the door for them, they can spoil your miracle in the future. Yes. And it's going to siyana nawo kutamba nawo but vhara dhoo readvice pa new level yawava. Ndokona kutamba nemunhu asina kuroora kai. But until advice kwati tinotandara chete handiudzire mapiri ekuteni kana ipa ndakavhara toti bamweni muchiri mufana kusezvikati wazi ukapiwa advice nemunhu asiri pastage nelevel yako unospoila your marriage nekuda kuita boys iwe uri marriage sababa ndoti murume ndianoroora kwete mukomana murume achasiya baba naamai murume a man kwete a boy. Why? Because ukauya uri a boy muchidiwa a man character ya boy inomanifesta muenvironment ya man mari yemuri unoona kutoenda kubhora sande tiri mutimbara andishote chine timu tano iboy must learn to shut the door. Ndisina ndakashata door. Kumwe tinokura ihelp iri extra pane pawaifanira kugumira kukubatsira pamwe wodzidza wokura woita zvinhu muupenyu saka vakakuspoila that's why uri pastage iyoyo hauna kana shumba yekuimprove mulife wangomira kuti mugara akafanira ndotora imba yacho zvinotobvumidzwa kuita yako futi anoza zobvumidzwa ibaba wako anemba woita yako zvinobvumidzwa but mupfungwa wako ndekuti anofa maimanje ende ari kumwa mnoko madhara haendeisa unongochetomuuraya iwe target yauinayo wai unenge wakaspoilwa wakanyiwa pane kuomeserwa kunoshanda haukude but koshanda pane kunetswa nekushukwa kunoshanda but haudi kushukwa is not paid rakatanga kuexista mubhaibheri nekuti mwari ndowakada Genesis 3:15 not kudii mwari waitaura kumukadzi I will increase pain in child bearing zvinova kuti ndichawedzera marwadzo kwete kuti ndichaunza ndichawedzera kuti agara aripo saka pain was already there before the fall of man yaiswa namwari pagiving birth. Why? Kune zvinhu zvinoberekwa through pain singaberekwa in good times
Saka pese paunongoda zvakanaka, kune zvimwe zvakanaka zvausingawane nokuti zvinoberekwa mukuoma kwezvinhu. Saka ichinzi labor pain. Pakuita mwana parwadze, pakuva naye panorwadza. Unongoda pakuita. There are things you can handle through pain. Mwari wa Daniel anokutendera kuiswa mugomba reshumba. Why? Because vari against Daniel. Havadi imwe witness besides the lions. Shumba dzikarega Daniel dzaiprove taudza mambo kuti aicorrect mukakanda vari wrong tokuudzai. Saka ndenzikune nhasi. Zvadanetsa kudai so. N'anga inoramba ine mushonga wekuti upinde basa. Hadziri zvaine. Kuna makambani omwana mushonga wacho ushande. Kumprova kuti iwo vane mushonga inoshanda. Vanotoda pakadai so. Kuti uyu ukaita unorwana. Simba rinomanifesta better in trying and in hard times. You only want good times and good things. You know what Jesus ari Mwari. Ministry yake akamutizwa nevanhu. Ukaverenga John chapter 6 afterwards achingwa. Pane pakazoti mukadya nyama yangu nekunwa ropa rangu hamungapinde ushe hwaMwari. Zvanzi vanhu vakasunduruka. Vakachinja ari kutaura. Jesu akapita iwo chiri pano. Zikanzi ishiri nemashoko eupenyu. But kune vanhu vakatiza Jesu. Yonetseka kuti vanhu vabuda chechi. Yenyu yaJesu yakatobuda vanhu. Kuri Jesu ere. Afana kubuda so. Because tina Mwari vanotobudira Mwari iye. Why? Because vanhu vane zvinhu zvavo hadi zvaMwari Mwari. Vanda zvechechi. Anozari kune chechi inogona auto accommodate varoi. Chechi dzakasiyana. So don't even kuchikoro muklas kune group 5. Nene muri class iyo ba muri group 5. Nawa kuro zvokufoira murimo. Group 5. Notenda Mwari shikunoiterera kwenyu Mwari vakitire nyasha. Mwari vakafadzei, Mwari vakugonesei. My message today, please close the door. There are friends who are seasonal, but still waiting the next season. They remain your friends, but have wisdom not to take every advice from the lesser people. You're up a higher level. President, what only one who are now shamans down. One to move now, but advice the parliament, one of members of parliament. Our phone is a cool cosmos who will come very well. Let it out again, you can take it back. This is a good kind of talk for us back. Ukama upere chinongopera ya advice at a better stage yawava akusi kupanduka kuimprove avanozoti ndakudada andichaswera nawo eka level yako ukaswera ikoko inospoila kwawava sasa une zvimwe zvinhu ndino kuti president vanongo vane favorite chikafu chavanoda but mungo vanochidyira in private because yestatus nelevel yawava. Imagine parari president atiba freezing CNN inoti kuti zvaoma koma. So zvada nelevel yava hachaswera ikoko. Life inoda improvement kusiri kupanduka kwiri. Why? Because kune malevel nemastages atinosvika mukuita zvinhu life. Avanozondoda anozondoshaina ndangoswera ndichiswera nawo ikoko. You need sharp people. Simbi inorodza imwe. Unotodawo dzimwe simbi dzinokurodza pastage yawava. So kana wapiwa zvitini wapinda mumba vhara door. Stage yao ndekungokupa zvitini. Stage yakudurira mafuta imira kwe kwaMwari inoda faith yako kwete yao. Chava nacho zvitini chavasina faith action yekuzvinjitike. Haiti murangu ndendi naro timu rangu timu. Ino timu bora kukwata. Why? Because akakunyepera kuimprove akakuti kudada. Akusi kudada man. Unaenda ukanoona mukatandara mukaswera. But make sure most of your time, urimu level yavanhu vanogona kuita life yako improve echinja. Chakati kuadza tutsumo dorora nayo matongo, munopedzera matongo acho mese. Bando zviri nani tsano. Kuimprove akusi kupanduka. Kuti atirokwa guti ndorokwa guti. Dora iwo kumwe. Why kukaita drought munorowa mese atenzera nakwasha. Bando kuchimwe chekunekwana unoona uchipake. Ino chikwadzwa nepfumo dzera. Ndosita takurasa zvinhu zvedu. Kuimprove akusi kurasa. Mota ngane maglass tube yumira ne windscreen.
maitu anokosha but sei kamwe kari kadiki pane rimwe uku kushoma zvinongodongorera wakurifesa ndokona tabva kupi kwauri kuenda ndokakakura ndokwamutsira mota ndikazoti handizive chivanhu chedu munodhumira future tine kwatakabva yes tine kwatiri kuenda yes manotsi ekumashuroka hashande kuno manotsi egrade 1 hashande kuform 4 stage yawo yakuda kutamina vari murenki mulevel iyoyo uko kunoenda uchimbonoona hama dzako ishamwari dzako but make sure you close door paadvice yekustage yawava tine vanhu vaspoila marriage nekuda kwokuti achiri kuboys iye amen hatisapose kuva responsible father asara muzoona achitaura kuti ushamwari hwako nevanhu vasina kuroorwa ndewei havapenge bo dzinotaurwa ikoko nezvinodiwa vasina akavaroora vanotaura nyobvo zvavanoda handiitiswa uku kunoitiswa munhu unodziisa mvura kumafo wakaneta ungaazokutamba unoitiswa munhu itiswa wakaroni kunopfugamwa vanhu vachiomberwa sokwawakauya but kwawabva yokuti ndemupfirishaise wadii ukakuna wadii mamugare simwa baba life ine mastages make sure you shut the door you borrow vessels but kana wakudurura mafuta ukangosiya door rakavhurika vanouya neadvice tando zvawakumbirira mazvitini zvese mafuta tushoma uchiright here beware of good people who are not godly kuna vanhu vari right vasingazive mwari nekunzwa mwari ena vaudza kuti chechi katituye nemari baba vanhu vakanaka vari panze vaudza vari panze kuti chechi tatibvisa ofari vane kuti muri kuitiswa munoitwa varombo nechechi ipamba ari kuti unoitwa murombo nechechi haunobvira wamboita mheni wagara nomurombo kudhara vamuza munhu achitaura ichechi tikutorerwa mari dzedu usati watorerwa imari here yauinayo unopfumisa mufundisi kana iwewe une capacity yekupfumisa mufundisi imbozvitrayewo kuzvipfumisa toka zvichishanda kuti iwe unopfumisa vanhu kwaiwe unozvimakirei chimira kupa mufundisi chipfuma toni uchanoti isame story haupfumise munhu ibrain dzako people hear me very well chimwe chauraya upenyu hwako wakanyanya kuvhura door to anyone get any advice yowapa murume achasiya baba naamai woenda kumukadzi wake unonzi kusiya kusikuwavenga why imarriage yawakarerwa uchiona ine maeras ayo iwo utakura manotsi ekune imwe marriage wonesa kune yako nyoni naadzimai vako woti vakadzi kwedu vanogara kumusha vayangu vaigara kumusha mugara mutaura zvasiyana baba wako wakaita like vakune siki iwe uri padhenja kune edzi unofira mahara gara nemunhu wako manotsi ekumarriage vawakabuda nekwakugara wako kwako kune machallenges anhasi ishwa mukedzano zvinimibisa ishwa anozodii but yekuti madhamu aende kuruzevha ndeye madhara ekudhara kusina HIV tinofira mahara ndiyauya nomandi chekwedu zvatoita pano vanosingade unotorongedza toita chekwedu unofane chekwenyu tsana learn to shut the door kumawrong things zvakaitika in that time zvaitova correct chimwe chinhu hachirambe chiri correctira mune imwe season ati grade 1 tine metsi dzataiti itikanzi panotombera maoko kusekondari itikeni tsano kwakaipa hakuna itikandi inowemba zvikayabuka kune truth iri valid kana uri mubhazi emergency ita kuti pane mubhazi kunde the same story kurova nekugara maresults ndiwayo neuba kune chokwadi ichocho ndechepana tinototi vanyore mabhazi awa even mamabhazi ari panyika haabvumirwa futi kunyorwa yaimwe stage bhazi rekuprison riri kubva parotonhu rwava rikuenda harina kutombonyorwa mukavati kuti case of emergency kick out pane vada kuwana urimo handisasivi muemergency imwe stage kodi ukomplena kuti vamunonyora inotiuraisi wakafaka ruda kufaunga there is a door to shut
Vanokupa zvitini, vanokukweretesa mari, vasakupa advice. Why? Vanokupa advice, inonyudza mari yacho mangwana achitafuta mari yavo. So open a door for anyone, for any advice. Your life can be ruined. Kune vanhu vanouya for a season, not for the next season. Vachitotumwa naMwari. Makungu aitumwa nechingwa nenyama kuna Elijah. Mwari akashiva kuti makungu omira, Elijah chienda kuZarepati kune chirikadzi iriko. If-feeding scheme yachinja environment per instruction. Handibve pano nokuti zvina Mwari panotopiwa. Ndinoti Mwari wamasimba ose Matthew chapter 2. In a vision, in a dream, Joseph akaudzwa tiza ine mwana, Herod ada kuuraya mwana. Ari kuti tiza ine mwana ndi Joseph, mwana wacho ndi Jesu. Ari kuti tiza ndi Mwari. Iwo Mwari anongoti handibve pana kana ndina Mwari, pane zvokunofira mahara. Pamwe paifanizotiza kuna Mwari wako. Hausi utera. Uchanzwa pa next verse kuti chidzokai from Egypt. Nokuti Herod aida kuuraya mwana afa. Sometimes you win neku-withdraw from the sin. Yes. Saka Jesu aitombovagwaya naramwari ofuti shumba rudzi rwaJudha. Ma-characters asingapindirane, but anoita kuti zvaari kuda zviitike. Pane paanotobatika ari wamasimba ose. Otorerwa pamuchinjikwa, but wokunda rufu, but otadza kukunda vanhu vari kumudhonza. There are reasons for that. Pane panoda kuzvininipisa nepanotoda kutomira with boldness. Vanongoti hazvina basa idaipo tine chechi kamunotidyairira unokuwadzwa. Saka shoko richingoti ngwarai senyoka, mupfave senjiva. Pane unyoka hunodiwa pamunhu. Neunjiva uchibhalansisa. Mwari warigara akuchengetei mufambe munyasha, Mwari vakuchengetei vakugonesei. Father, we thank you for your word. Thank you for encouraging, speaking to us. In the mighty name of Jesus, amen. Bye-bye. God bless you.